There are so many things that a wife patinokura mama demands achakawanda. But if you have someone anokubetsera kungoita even just one, I know most women would say sure vakanyatso experience. And to my sisters out there, usarambire murume kuti zvoni aita girlfriend. Gadzirisanayi kana achida kuita a responsible man, let him be a responsible man and work through this. Kana ari kuita zvichihure, then he has to stop. Asi kana ari kuita zvokuti mhuri iende kumberi, mabetserana kuti mhuri ikure, it's better, way of better. Pana kuti wasiya murume yeyo wonoita single mother, woita iwewe ndiwo wa small house, hazvimake sense. Yeti wasiya murume wacho wati aje wakunoita iwewe small house. Most of my ladies my age and over my age vari kusangana nepredicament iyoyo. Ndo vane vakuzouya manje vakutsvaga ana Ben 10 va desperate and they die bitter women. Thank you. For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumani.